Right. Even baru udah kufam kaka. Mari awe. Mari ndaisha iwe. $25. Ala usikushanda nyama za mzigo kwanza. Ulinyagana yoga. Sita kuti tifambe ndiaina yakana. Haiti. Takaronga izungara muno kuti munoya uyu $25. Munoya $25. Tomba mpurisa. Nyaya yofambwa. Ndobetiri kukwa. Tikawira tanganga ndisi kukumbira kuti imimika. Muri kuona vanhu vari kuno muri kuita nyaya dzekuti isusu hatina mari kuti nyaya dzisapera. Asi amwe vanhu ari kusafa anenge ari kurwadziwa muupenyu. Muri kuda kuti tiite sei isusu sedare? Pane pamwe kuzvirwadzise nyama dzake munhu ngekuti kudzichengeta. Achida mari yakawanda. Kuda kushandisa amwe vanhu pamari yaisiri yavo. Tisina tinatodini mutaka. Saka nyaya yogadziriswa sei nyamuchiro? Chakutsvaka. Mukati ndichakutsvaka ndirini. Wozoona kuti mwene chingauya kuti azvizoda kugadziriswa. Imi ndotenda wasomusharuka amudi kuti nyaya dzigare dziri pasoro handiti. Akuru anoti hatifani kugadzike nyaya pasoro. Nokuti zoro rokuguru kuesega pane chinozoitika chakakura. Tozoti taimbeya naye mudare muno. Saka mukangoti basi ndichazotsvaga ndirini. Munganyasa kuti tsanangudzire dare rino zvakakwana ere tigutsikane. Kushosha muri kutsvaga ende nyaya yemuri kuti ifambire. Aiwa petakapedzisira tadare takawirirana kuti nhasi munonga mwaya nemari mobva mafamba. Uyu akatotsvaga yake atori pawheelchair. Akatotsvaga yake atori nayo. Imi hamusi pawheelchair. Yenyu yacho haisi kuoneka. Apa ndiri mune nyaya futi. Ndozviri kubva kutaura nyaya yabva futi panapa yekuti mukanga makasungiswa musanyanya kujaira taure zvamunei muchida. Next time mukaona kuti wauda kusungiswa mhanya uye komangara kuitira kuti tizokuteerera. Ukanga wamhangara kudare unenge uri complainant iwewe, ndiwe applicant, tinokuteerera ngoti waunza nyaya kudare. Yes. Ndede kukonfirma kuti nyaya yawo yakamangara kuno yakamira sei because ndakazwa nyaya yakati kuti yachinja yambo. Pane report yanga iri pakutanga nereport yanga iri pachilast. Isitakutora effort yakanyanya pakutanga kuti tibatsirane naye uyu. But yakazonga yapo at last. Ndofunga mukaverenga mapapers apo munosiona kuti nyaya yakaripotwa yanga ichidoti toassista sefamily. But yakazonga yakunoko yakaita sekuti ya twista pichana kubva pane nyaya yanga iri paground pakutanga. Ndofunga mukanikonfirma pamapapers. Akanga amhangara wacho kubva pamapapers pakutanga. Sorry? Akamhangara. Iwe ndamukotoda kubatsira nemari. Ndinotobatsira nemari but iri nyaya yekubatsira uri kurwara wacho. But uri kurwara wacho asi ari kufambirwa. Uyu une mari yake ino wati maida kubatsira sefamily unayo $25 yekubatsira sefamily mufambe tiende ko. Kana matipe mukana kuti akufambira sefamily kuna uyu. Akamboti rinofambirwa pachi. Wanga udofambirwa ngeumwe asi kurwara. Andifunga madare ringa ndikureba. Ari kurwara. Asi anobatsirwa. Toda kusolve problem. Whichever way problem ichasolveka kana kuchinaya kana kuti pachadache whatever. Toda kuti tibatsire munhu kwete zvokuti nyaya yakazoda. Mastatements mudareka anosiyana but hazviiti kuti nyaya imire kusolvwa. Nyaya yagara iripo pane nyaya yakauya yakamangarwa. Mastatements anobuda mukoti anochinjana but haachinji nyaya. Uyu ane chichemo chake chekurwara kwake kwaanenge ainewo zvaari kuziva kuti zviri kundinetsa zvaari kuda kuti tichizvifambira zvibude. Imwe muri kumhanyira kuti wakamwa poison. Poison akamwa akabvuma zvepoison ndakamwa nene. Asi pane chiwanhu chiripo pamusoro pepoison achitaura kuti ngoti ndinotomboita right. Meaning kuti nyaya yepoison
haisisiri directly linked kuissue yeurwere hwake, because unotomboita right, asi pane mhepo dziri kuzosumuka, ndiyo nyaya yainayo. Saka imi mukubatsira kwenyu nefamily ka, musada kubatsira as family muchiuza dare, mungadai makatobatsirana as family kare, nyaya iyoyi yakatodini, yakatopera. Musanyanya kuda kutitora, pamwe pendiri kuona handisi kuziva kuti inyaya kuti hamuzivi chinonzi mambo. Hatisiripo kuda kusovha matambudziko emudzimba menyu ba, please tizwisise vadare. Hatisovhi maproblem akatangwa ndaana baba yenyu naana baba mudiki wenyu naana tete wakafa, handisu tinosovha. Isusu sedare tinoenzanisa tichitarisa kubva pane chichemo chemumhangari. Maproblems ngozi dzekumba kwenyu ka dzichange dziriko, hadzitongwi namambo, hatitongi zvikwambo zviri kunetsa kumba kwenyu nevakafa nemasvikiro. Tinoteererawo yaumhangara chichemo chake chaaita, toenzanisa neari kunge ari kuimplicatwa kuti ona iwe shamwari, apa isusu sedare uyu munhu ari kudawo kugutsikana neurwere hwake kuti zvakamira sei. Ari kuti hei ini ndakamwa poison ndikazodai ndikadai, asi ndiri kufila kuti ndine zvimwe zvinhu zviri kuitwa nehama yangu zvakati zvakati zvakati. Tiri kuda kuti tifambe. Imi hamuna kuda kutombozvifambira, that's why akazosvika kuuya koumhangara kunoko kudare. Saka isusu sedare takataura last weekend iyo kuti chiendai munotsvaga uyu hafu, iye wotsvaga hafu yake, moya tokupai mupurisa, mobuda moenda kofamba. Imimi kana musiripo, muprofita wacho kana nganga inotaura kuti chiri kumunetsa uyu hapana mhepo dziripo, inyaya yekuti wakamwa poison, zvinondobuda ikoko zvotokuchenuraiwo. Imimi ngeye musi kuda kuchenurwa, imi muri implicated panyaya iyoyo. Handimwi munopazvo, ndopetiri kutaura kuti munomu musajaira kutaura zvemunoda, ndiri ndotaura. Next court ndavakuta kuti kune court next court, kana ndiri kupedzisira nhasi. Hamutoita unga kuteka zvinhu lightly. Nyaya iri mudare iyi. Izwai madecisions emunomeka muri kumba kwenyu padanga penyu paya pasi pemuti, handizvo zviri kuitwa munomu. Munomu mutori mudare muna mambo, munoda kuzwa zvandinotaura inini, because muri musungwa. Musajaira kuda kungotaura zvamunenge muchida. Imimi mutori musungwa. Nyaya iyi iri kutaurwa kuti you are being implicated with panyaya dziri kunetsa, it's you. Ende iye wacho ane nyaya yake ari willing auya nemari yake hafu. Inini sedare hatina chetiri kuda kwemuri ba isusu. Chetiri ndechekuti munogara zvakadini zvakanaka, kukuenzanisai, asi hatipedzi ngozi dzekumba kwenyu. Musanyanya kutiunzira. Ndiri kuona kuti munomu muruda kuuya nenyaya mwanga kutaura dzoujaha nene. Hatisi kupinda mumabedroom nemachichi kumba kwenyu. Tiri kutarisa nyaya yakamangarwa nekuti munhu uye tomubatsira sei. Ari kuchema, ari kurwadziwa, ane zvichemo zvake zvaari kutaura, achitaura kuti imimi munenge murimo munyaya yacho. Ngatichifamba pamwe chete. Kana masvika muchinzi hamuna nyaya yemi, fine. Why musi kudawo kuchenurwa? Mari hapana, asi ndofunga Christmas Saka muri kuti nyaya dzenyu makuya umangara nyaya kunoku, tobva tazwa kuti mune mari here, kana musina nyaya yenyu toisiya yakadaro, ndizvo? Ndozvematongi tochidaro, because ka musatinetsa ka. Nyaya dzetinoda kugadzirisa hadzisi, muri kutoona ungadare nenyaya, hatina nyaya nemimba isusu. Manzwaka toda kuedza kutogadzirisa zvinhu zviri kunetsa, imwe zvimwe zvacho muri kutoya kuzvihandisa. Saka tiri kuteere makuya umhangara nyaya moya nemabank statement kuti toona kuti mari dzekuzoendawo maprofita dziripo here, because nyaya dzese out of almost 50 cases here, dzimwe dzakapera dziri outstanding dzacho ngedzaana hatina mari, hatina mari, hatina mari, hatina mari. Saka mune muchida kuti dare isusu nditengese mombe dzangu nembudzi ndokupai mari, zvafanana maenda kumagistrate court
mobatwa mozi bhero $50 kwauti mambo chindipai 50 yacho yebhero kana kuti ukazi find $100 magistrate wochitsvake chikwama kumupa find $100 just because isusu matare edu haakuendesei kujeri direct. You take advantage of that. Mushaya $25 yekubatsira mwana uyu chii chenyu mwana wamukoma kuti mukoma wacho ari saka mwana wani ndati mwana wani kana tomboti mukoma wacho anyaripo mwana wani kwamuchuro imurogwani igiraji yekunyimwe chitivi aiwa katenda uda uchititsvaka bhozi nyaya yabetsera muda muno maka muchide unyenge mwana muchiti ndipe katiyo ndichaye ndikubatsiri iyo mauda umufikisa mauda uchimufikisa kuti ngekuti katiyo akazobuda saka chini mutisai $25 kamwana abatsirikoka aite yes nyaya dzake dzaakaita kuti takadzizwa unadzo zvaakaita ari kuSouth Africa akamwa zvese ipapoka ndozvendirikuti zvinobuda imi murudi kuti mwana uyu asare nenyaya dzake imimi musipo basa baba kuti kautadza kuzwisisawo baba wacho bhozi zuro nazora maida unyenga maida unyenga zuro nazora nhasi mwautanga kutaura kuti mwana wekwamuchuro yowe zvakazodai saka imwimwe zvomwamuti mwana wekwamuchuro zvomuritaura saka mwaidawo roekatiyo muri kukangana kuti mwana wenyu mwana wamukoma tauchimufundisa chanu mwana wamukoma ka mwana wenyu haonoita utsinyi muri umwa madoro muri kuita zvemuri kuita maikudai nekudai kwauta kuti ndiroshaya $25 yekubatsira kuti at least iye kana zvikasarira zviri kwaari hake its okay kana akazofa zvine zvamunakira wai muri kuda kuti arambe aine chigumbu chekuti imimi ndii muri kumuita kuti zvinhu zvake zvisaita $25 iri kuda kuti mukliwe mubude but tiri kuona kuti makuramba muchida kungotenderedza ura hwatondondo nge$25 last court date takawirirana kuti nhasi wai muri kuti every court date muri kuti bedate iyo zvizvi tikasvika musi wa5 iwoyu mune makutaura kuti new year yanga isina mari ngatimirire next muri kudire kuti makoti date anga ari enyaya yenyu koti iyi hatisi kuitira imimika wai muri kuda kuti imwe mwai muda kuramba muchiuya panapa muri kuda kumbozodini panapa muchatikumbira zvitiyo futi panapa murumbo wai musida kuti imimi nyaya yenyu iitwe ipere imimi wai muri kuda kuramba muchiuya panapa pasi penyu kapasi pamuchiro panapa hamunyari here kuuya kudaro everyday ngenyaya $25 ndingadini tisati taiona saka ndataura kuti mazuva endingafungidzira kuti ndione mari ndo ndikataura after Christmas. Saka vakamushura zvinoreva kutoti nyaya muri kunenedzerwa ichokwadi kazvinokuhwadisa nyaya kuita chokwadi bhozi dzakacho kuti muzvichenesa chiri kunetsa pastatement ka akataura kuti wo uya nditange ndakunyenga inini mubobobo handisi uchanakirwa apa ndikuda kuti ndimborara newe feya ndikubatsire dambudziko rako meaning kuti dambudziko rayo riri mumaoko mwenyu saka zviri kureva mwana ichokwadi asi kunyepa basi kuti imimi ndimi uri kusunga but isusu hatinei nezveuchokwadi bhozi isusu sedare hatina chetiri ngechekuti uchokwadi hwacho hwabuda kwemune mafambaka abatsirike ararame upenyu hwake achiitawo zvinhu zvake imimi mogezwawo zita renyu wai imimi maakutopa manext court date ndimwe amambo here ngei muri kufarira panapa manyanya udei panapa chii chirumbo munakidza panapa hamuna zviro zvekuita iromba kwenyu mauda kuramba muchiuya muri kuziva kuti kutoya kwenyu matari munotitatisa kuendawo holiday wai muri kuda kuramba muchiuya panapa muri kutoita panapa runa pake hamuna minda here mvura yeruna inini wai munoda kuramba makauya saka baba sangamira baba Mushuru handifungi kuti wazogara panapa mukaita futi kuti handina mari taakuti muri kutsvaga nzira dzokunzvenge nyaya tinenge taakuti muri kuteteoti delaying tactic chekungoti zvinonoka uyo achazogumisira kuti
ndakuzviregedza kana kuti unozofa apachizori na dhoketi rotoclose bozi maifadaro makatosvikira utsvage mari iyoyo mufambidzane nemwana mugeze maoko stare pano ukama hwakanaka apa ndakandisina kuti apone ndinodawo futi asi ngekushaya nyama dzangu dzirurwadza kushanda akusukuita Babanchu, unde mwana wenyu mwega here kana kuti pane amwe akomana ari kusenza senza? Amuna kucommunicate nawo ngei? Saka muri kutoziya imimi kuti ndikakomunicate kune vana ukoka ndinobva ndazobatwa anaya haachazondichengetiba. Because dai mamune shungu yekunatsoziva kuti uyu mwana ndida kumuti nyaya yakasare nadzo inini ndigare ndakachena kuti amweni ana angu andifarirewo katiyo kaya kaitaurwa kaya makakakumbira zveshuwa. Saka katiyo aka akasida kubudiswa pachena kuti baba mubatwe mimi kuti makakumbira mwana katiyo ende uyezve mwana uyu hamusi kuda kufamba uri nebelief yekuti mune chiwanhu chiri kuitika mukati memusha asi baba anochiziya. Saka imimi hamusida kudini kuti zvigadziriswe chirocho kusvika amwe poison zvinhu zvechiwanhu zvenyu. Saka ndiyo zvaari kuchema imimi maakuramba makangosunga play kuti hazvisadini zvisabude pachena. Ndicho chokwadi chemaakuhwanda. Dai maamusida kuhwandira ipopo makatotaura kuti akomana we nyaya iri kuno yesumudza magi yakaoma $25 tipedze nyaya yamagi. Saka hamusi kuda wheelchair waitsvaga akaiona iwo siri pawheelchair waishaya $25 bakamboimime kuti mudi makatombokumbireya ivo muronyenga futi mukunda uri kutonyenga mukunda wacho nombobobo futi waudoti mukwasha apatari iwe uri kunyenga futi wega uri kunyenga mwana wako wanga kutoti ndauda fefe mukwasha inini kana dai ndiri mukwasha uchindidaro ndinotokurowa futi wote zvaro bhozi mukunda wako wacho uri kutora uchinyenga wauda mari futi kwendini akakudere mupamuro kuda kuti tipamba baguru zvitakira pana ane $25 were ungadiwo kubatsirwawo kuti nyaya iende mberi uyu watsvaga yake isusu izwaika sedareka nyaya dzese dziri kuitwa munomu anhu ese anenge achida mari it means kuti ndakuti yaudare kunoku ndeifanira kuya ndiine 1000 kana kuti 1500 yekuti anhu ane dzekudaira asina ndichibhadhara varuda kufamba ung'anga ndichatopedzisira ndaang'anga ndauchitoita ng'anga bvaipo ndauchitoshopera hangu izii nemari dzachibvapo sebera apa nditoshopera iyo mudhara iwo ndakubata mudhara iwo ndoruro yamwara iwo ndauchitoshopera hangu zvemahara zvacho bhozi waidokumunyenga kaiwo ndatokubata handichandiva bhozi zviro zvacho zviri kuda mari kaimodatira mari takuita zvemahara ndoitoka hiriri ini ndaida kutaurawo pamusoro pazvo wasvike kumba iyo zuro zuva rapota asvika rapota kudaro takabika chikafu tikarya ini ndobva ndapinda mumba mangu ndoende koorara iye sara ari pabanze ndapinda mumba kudaro wakandikumbira akati mai mwarara here ndikati ndarara zvikazi ndaikumbirawo vana ndiende nawo ndikati kuda kuenda nawo kuri zvikazi ndokuenda nawo kwendinogara ndimbogara nawo ndikati zvakanaka zvadaro zviya tarara akati ausiku ndakamuzwa ofonera nemunhu wemurume handisi kuziva kuti murume ndiani anga ambopangana kuti ngauye nawo SR2 ozopedza oti uyu ane umwe saka tamuka makuseni warongedzere mwana hwana osiye uyu akarara uyu asi akarara wandivhaisa zvikazi mai ndaakudini ndaakuenda ndikati waakuende kuri zvikazi ndoda kotumire mwana uyu kwamuzanzi kuti andi South Africa kuna baba ake saka inini ndaramba kuti handikwanisi kuti ndikupe chinyi vana kuti wechide kuenda nawo tora ese ngekuti anaye munhu hwana saka unotora umwe pakudini wechindisire mudoko uyu saka tanetsana ngati ana ndakakokupira kwa Chief Saurondi ndo saka ndaya pano kudai amene kuti zvinoita here kuti mwana atumirwe
Okay, nyaya mtaizwa, it's okay. Hatisi kuti nyaya haina basa. Imimi nyaya yenyu mune nyaya nemukunda wemhandizo makutoimangara iyo haijoinidzwi pane eBay. Imimi mune makuuya mototaura kuti ndine nyaya iri kunetsa, mwana wangu akauya akandichengetesa vana for these reasons here and there. Now akuda kutora uyu achidai yatonyaya uyu toita kutomusamona oya tobva taitira nyaya yacho munomu. Tikaramba tichidzijoinidza hadziperiba. Yakanaka nyaya yenyu, hatisi kuiramba, but kuti tibva tatanga nekuti tiitonge kuti pai mwana uyu itai kudai muno. Pachindatozamushangamiri imi ndimi maiwo here, ndimi mai yakubereka, ndimi maigara murikugara naazukuru. Hapana munhu unoatora ipapo zvisi pamutemo. Handitika handinofunga mucommunity mwenyu mune vanhu vaya vanoona ngezvevana vari kutozviziva, ndikuti vatozviziva kuti mune vana. Hapana munhu unoatora ipapo, kunyange ari mai acho sezvo akambokusiyirai. Plus Sangamire, this is a serious case. Dzekutumirawo mabhazi nemumainzi dziri kutumirwa sei? Zvinozohambe zvimwe isusu sedareka zvetingataura muno anhu echizwa, tiri kuti hapana mwana ari kufanira kubva pamba penyu pari zvino, nokuti ndimi makamboasirwa. Kana munhu akuda kuzotora unofanira kutoya hekudare kwamambo uno as a team, wototaura kuti tomuonawo tomuziyawo kuzoitira chamangwana. Kana abaka imi munenge mazvichenesa imimi. Ndaichikumbirawo kuti hai mupo mafoni namba emunhu waifonerana naye manheru uno, ngoti dzimwe dzenguva uchazotumwa andina ndiri pamhatso nonga ndoshandire vana, ndozosvika mwana pamhatso akasisira. Phone number tingatswane zitoda vanhu zviri physical. Tode munhu zvetinoona zviri mutembo kwa nyaya dzavana dzino involve even mapurisa. Amwe some of them tozokuza kuzi ma criminal cases hatisi kuti criminal zvacho. Asi tiri kuti nyaya dzakadai dzekuti vana vazotorwa vozodini. Ati ndo mayacho meti kutaura iwe movement yevana isusu tika implicate imwe iri mudare. Pakazwana chinoitika tatombozwa tinoneseka. Zvinonzi hamuna kukwanisa kuprotect. Kana paina ana anoda kutorwa musate zvekufona, munhu uri kudana ngawe masikati woonesana nanhu necommunity kuna vaya vana mai vaya zooneka wotozi ari kutorwa asi kurambidza hedu asi zvinoitwa masikati musate kafekefeke zvinorekesa zvevana. Saka pakaitika any problem inenge yaitika huyai imimi yotomangarwa kuno tinodhila nayo itore separate issue, hatigoni kuiti tiibatanidza. Kune passport here mwana wacho? Izvo zvese. Saka imwe nyaya ndotataura. Saka chiti kuti mai ambuya kuti muri mune vana mirai zvakadaro. Yes. Okay. Saka bambo mati mari iri kuuya paChristmas musi wa5 January toita kuita dare kuno, ndizvoka mouya nemari youya mofamba mokliyiwa zita renyu, iwo sarai nezviro zvake zviri mudini zviri mudedzi. Handizve kuti mwazobatwawo imimi tomubatirwawo papi ipapo hamubatwiwa, makazvigadzirisa hamuchabatikizve kudaro vaavadhara. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora tete.